Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikova chemhemberero apo patinotora vanhu vanoita mibato yakasiyana-siyana, vatinopemberera, vatinokuza kuti rambai muchiita mabasa akanaka nekurakidza nyika yese pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe tinavo vanozviita izvozvo. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda dande mutande, nokuti ndo vakotsveri vedu vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukurirana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Tinotenda zvakare vakativakira musha unoyu waMambo Space Creatives, vakatipa musha wamunoona tiri. Saka regai tipinde muchirongwa chedu munzwe kuti nhasi tinani, tiri kukurukura nezvei. Wakadii hako mwanangu? Ndinofara mama, makadii maisa? Ndinofara zvangu. Wakatsvinda kwazvo. Nimo makatsvinda. Ndinotenda. Ndingade kuti ndizive ndozoti mukati meupenyu hwedu tine mazita anosiyana nenzvimbo dzatiri. Padari iri ndo zita chairo rawakapiwa nababa naamai. Kune mamwe madunhurirwa, kumwe mamwe akadi. Ungamboudza nyika kuti kana ndati ndiwani, unoudza nyika kuti ndiwani? Ini ndinonzi Tafadzwa Chidawa, ndo zita rekuzvarwa naro. Ravakazondipa remadunhurirwa ndo rekunzi Detective Kid. Detective Kid. Emadunhurirwa anowanda ende anenge aine zvikonzero zvawo zvakasiyana-siyana. Chakanyatsondibata mwoyo wangu, ndakatarisa zera rako, ndikatarisa zvauri kuita, ndo zvandanyatsokudaidzira nhasi. Nenyaya inonzi yeMatrix Training chakuti. Ini ndainchida kuti umbondipa nhoroondo yako yekuti wakabvepi, wakazvarwa kupi, wakakura sei, ukadidi. Nekuti kazhinji nhoroondo yekuseri inotipa muono wanhasi newamangwana. Ndizvozvo, aiwa ndinotenda mama. Tafadzwa Chidawa ndakazvarwa mugore ra1988. Kunonzi kuZumba Marambabvungwe ndo kumusha. Asi ndakazokurira kumusha kwaamai kunonzi kuMusarabani, ndo kwandakadzidza. From grade 1 ne2 ndikazombouya kuHarare ndikaita grade 7 yangu Chitungwiza. Ndakazodzokera futi Musarabani ndo kwandakanyora form 4 ndikazoita high school yangu panonzi paCentenary High. Ndapedza high school 2008 ndo gore riya ratoziva tese. So taingobata vose vakomana tichingomhanya for 3 years kusvika muna 2011 ndazojoina Zimbabwe Republic Police. Saka ndakashanda muZimbabwe Republic Police kusvika 2019 ndikazosiya basa 2019 nekuti ndanda kuzviitirawo mabhizimusi angu. Ndo pandakafamba ndikazonovhura private investigation company. So mukufeya kwataiita nyaya dzevanhu ndo matakanonzwisisa kuti mhosva zhinji dziri kuparwa nevechidiki dziri kukonzereswa nenhau dzekutora madrugs. Mwana ukaona akunoba arikuda kusatisfya addiction iya ainayo. Pavanoungana vanenge vaya zvavanofurirana zvinozongovasunda kuti guys ngatimbodhakwai ngatiita sei. So ndo patakafunga danho rekuti saka toita sei kuti tiadrese nyaya iyi. So nenhoroondo yangu yekuchipurisa ndakabva ndanzwisa kuti munhu ati twice panodiwa chinhu chinonzi discipline. Saka muchaona kuti mapurisa, masoja, maZPS anonzi madisciplined forces. Kune zvidzidzwa zvinoitwa ikoko zvinoita kuti vave nediscipline yavainayo. Ndizvozvo, itsananguro inogutsa, itsananguro yakanaka. Kazhinji kana tichitaura pamusoro pevanhu vanonzi mayouths ava, vanonzi vechidiki ava, tinobva taona nyika yamangwana. Isu vechikuru unotambudzika kuti zvino kana ukavatarira kudai, mvunzo waunotanga ungozvibvunza kuti ndivo vachasara nenyika here, ndo vana baba nana mai here. Asi kana tikatarisa tichiona munhu watinenge tichitaura naye akashonga zvawakaita, achitaura zvauri kuita nemufungo, tinodada. Sevabereki tinodada kuti nyika iri mumaoko akanaka. Wataura nyaya yemadrugs, iriyo nyaya chaiyo yandakudaidzira yakakura iyoyo. Nyaya yemadrugs iyi iri kurwadza. Nyaya yemadrugs isu hatigone kuti hatina mhosva nazvo nekuti yafararira nyika yose. Wambondiudza kuti kana vasangana vanofurirana. Nechokwadi. Zviri nyore here pamazera enyu iwaya ndokuti kwawabva kuchipurisa
ikoko kundoziva kuti mune dzimwe pfungwa dzamunadzo, mune miono imwe inouya nemadzidziro amunoita. Zviri nyore here munhu kungofuririka? Havana here chatingati pfungwa iya yekuti ini ndozvimirira, kunyange vamwe vese vakaita chakati handiite? Vanongoita here mawira mombe? Vanongoita here sehwai? Chandakaona mararamiro atakuita mazuva ano mama ndeyekuti kune zvinhu zvekuti society inopedzera yangobvumirana kuti tese tinofana kufolowa. Muchaona kuti kunyange hembe chaiyo ikapinda mufashoni, neasina kufitwa nayo anoda kutongoipfekawo. So iwoyo mweya wechitevere, chindoenda wakungopinda mugunamusaira ndo wanyanyobata vechidiki vedu, nekuti pavanotanga madrugs vanenge vachida kutanga kungonzwa kuti ivo vari kumbozvirovawo zviri kumbofamba sei. Zvino madrugs aya ane addiction, paunomatanga uchagona kumasiya. Saka zvinotoda rudzidziso rwakasimba kuvana kuti wangu mwanangu uchasangana nevanhu vakadai, asi iwewo chigona kuzvimiririra kuti ugone kuzvirambidza kuita zvinhu zvakadaro. Ndizvo zvomashoko makukutu echenjedzo auri kutaura iwaya. Vanoteerera here? Nekuti zera rako neniwo ndingatoti uri kamwana. Munoteerera here kana vabereki totaura, kana kuti vakuru votaura? Asi iwo mubasa rauri kuita wakapfeka nguwani yeukuru, nekuti kana uri pabasa rekuti uri kurambidza kuti chakaipa ngachimiswe, zvinoda kuti wakatopfeka nguwani yeushe. Asi vanoteerera here vana? Vana ava kuteerera kwavo mazuva ano kure. Ndinofunga kuti yatove chii chiri kudaro? Itori generation yacho. Ndofunga pamunonzwa paya vachingonzi ama2K vangove nemamwe maonero avari kuita akasiyana nemaonero amakakura muchiita imimi. Zvimwe zvacho ndinoona kunge takakanganiswa zvikuru netekinoloji kuuya kwayakaita. Umwe mwana anenge asingatozivi kuti chakati chiriko, asi akachiona chasendwa mugrupu reWhatsApp rekuchikoro, mugrupu reWhatsApp remafriends, anobva ada kupinda mazviri. Saka vana vedu vane dambudziko rekuti ivo vari tofunga kuti vachenjera kupfuura vabereki. Saka kuteerera chaiko kure. Ndizvo zvouri kutaura chokwadi chatiri kutowanawo muongororo netsvakiridzo dzatiri kuita kuti vana ava havachateerera. Wataura chikwata chevana ama2000. Tikatomboita chimwe chirongwa chibvunza kuti asi vana vani kwa vari kutunhwa kudaro kunzi kana akatadza kusuka ndironzi ndaama2000, akatukirira vanonzi ndaama2000. Akadi tasvika here pekuti vakuru, ana soro jena, anani nevadiki, vabereki, tasvika here pekupeteka kuti tagara hedu nokuti vana ava havanzwi? Nekuti isusu takanga tichiita sezera rinonzwa nekuti taiteerera vabereki vedu. Hongu taiitawo musikanzwai kuti apa neapa sevana, asi mubereki kana muvakidzana akataura zvaibata. Chokwadi. Kukoniwa here kwavabereki vazvino? Ini ndinoda kuti kukoniwa. Ini ndiri kudaro. Vana vazhinji vandinawo kutaura kwatiri kuti takagara panapa. Mukembi medu mune vana vanosvika 153 muzuva ranhasi. Tikaita ongororo yevana ivava vese vatinavo, choona kuti mwana uyu kukura kwake haana paakamborohwa, haana paakambotsiurwa, aingospoiliwa akadaro. So isusu tisu taakutoita basa reubereki huya hwaifana kuitwa nemubereki achiri kumba kwake. Saka kutunhidza kuripo kwakanyanyisa, tiri kunyanyovaregeredza. Ndosaka yedu takatozoiti disciplinary and training center. Taakutoisa discipline iya yaifana kuiswa nemubereki achiri kumba, kungomeka sure kuti mwana wangu apinda mumba na 4 o'clock. Isusu taitoziva kuti nguva dzakati ukange usiri mumba dzinorovesa. Saka neiyewo mutemo futi yatakazoiswawo yekuvapa marights avo evana. Patone umwe utano tounzwa muchitori kutogara pasi kuti muongororo kuti chii chamunza, anenge aitodonongedzera mubereki wake nechigunu achimuti iwe wake mubereki akamuzvara. Saka kune kutunhidza kwakanyanya. Iwewe semunhu ari kushanda nevana ava zvakanyanyisa, ndinoziva kuti
une shoko raungade kukanda kuvabereki vari kunzoko, nekuti vamwe vaberekiwo vakurasika sevana. Vakaenda ipapa pamasaisai vatorasika, vakaona zvinoitwa, nokuti havazive kuti dzimwe nguva ukakukanganisa mwana washandisa izwi rechirungu rekuti kuspoila, rekukanganisa mwana kuti ndo zvaanoda, ndo maitiro ake, ndo zvaanoda, ko ndingaite sei, mashaya. Ungati kudii kune vabereki vavo, nokuti kana uriko ikoko kunze mubereki kana kuti mutariri wevana, haurambe uriko. Rimwe zuva cheya yako ichange isina munhu, waenda Jerusarema idzva, waenda kwaMupfigaro Nebwe, tese tine nguva iyoyo. Saka iwe unombofunga here kuti mwana kana usisiri pachigaro ichocho anoita sei? Imboutaura nevabereki nevatariri vevana. Shoko randongoda kupa kuvabereki nderekuti vana ngavarayirwe uye vakudzwe nenzira dzakanaka. Ngatisaregai vana vachipinda muzvinhu zvisina unhu. Mwana ngaarayirwe, mwana ngaagombedzerwe kuita zvinhu chaizvo. Kubva achikura akatanga kurayirwa munzira yakanaka, paanokurawo anokura aine pfungwa idzodzo mumusoro kuti izvi hazviitwi, izvi zvinoitwa. Uye kugarawo tichiona vana vedu kuti vari kuitei, ari kumbotamba nani, munomuziva here vari kutamba naye, ari kuswerepi, kuchikoro kuri kumboitwa nezvei. Foni dzevana ngatidzionei kuti dzinei, dziri kuitwa zvezvikoro here, malaptops, totarisa kuti muri kuitwa nezvei, nekuti pamwe pacho patinozoyeuka bako hatinenge tanayiwa kare. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo kuti vana vedu tinovaziva here. Vabereki tiri kugara nevana zvipoko zvatisingamboziva. Hatitomboziva kana kuti shamwari yake ndiyanise zviri kutaurwa naTafadzwa panapa. Nekuti mukabata foni yake munotopopotedzana. Kupopotedzana nemubereki mukaona muchiri kudhererwa nevana kusvika ipapo. Isa hatisi kuti pondai vana. Ndosaka kuine mutemo wekuti haikona kurova vana makashatirwa kana kuti makadhakwa kana kuti muine hasha, asi taurai nevana. Mukaona muchiri kudhererwa kana kuti muchiri kudhererana kusvika ipapo, makoniwa. Asi hazvirevo kuti munongovhiringidza vana vasina chavakukanganisai. Nekuti dzimwe nguva kuvhiringidza zvakare vana vasina zvavakanganisa, tiri kutovadzinga, tiri kutovabvisa parudo rwenyu. Mune rudo here nevana? Munotaurirana here nevana? Munonzwisisana here nevana? Nokuti Tafadzwa ari kutaura pano kuti kana imi mataura, mwana ngaataure, asi muchinzwanana. Iwewe kwaunogadzira vana iko, ndoziva kuti vazhinji tinongoti kurihabhu, nekuti ndokwatinofunga kuti vanouya vagadzirika. Ongororo netsvakiridzo iri kuratidza kuti aiwa, munyika medu mune marihabhu akawanda, asi tiri kuona kuti havasi kudzoka vapora. Vari kutodzoka vamapenzi kupfuura ipapo. Iwe uri kutarisana nazvo here kuona kuti nguva yavari kugara iyi iri kuvabatsira here? Kana kuti vabereki vakanga vazorohwa zuva rimwe chitonzi ngaamboenda kurihabhu, svondo rinoyadzoka. Ungati kudii panguva yavanofanira kupedza vari ikoko kwavanofanira kunorapwa uko? Alright. So isusu kwedu takati hakusi kurihabhu. Kwedu takakuti kudisciplinary and training center. Isusu tinoshandisa anonzi non-pharmacological methods. Hatishandisi mishonga. Tinoita yatinoti natural detox. Vana vachaburitsa madrugs ari mumuviri mavo kuburikidza nekudikitira nekushanda. Tinoita intensive exercises. Vanomwa mvura yakawandisa kuitira kuti madrugs aya ari mumuviri abude. Zvino hatishori mamwe marihabhu anopa mishonga, asi dambudziko riripo nderekuti mwana tikamudzidzisa mushonga kuti abve pamadrugs, mushonga iwoyo achava neaddiction nawo futi, achagara achingouda. So isusu tinoda kudzidzisa system kuti idzokere pama-default settings ekuti yaingozvivhikira yega system yemuviri wake. So tine nguva yatinotora. Isusu munhu anotora madrugs kwedu minimum yake i3 months. Ndo patinoti taakutanga kuchifungidzira kuti ave kuenda parinani. So pavanouya first 6 weeks tinongodziti ndedze detox. Idzodzo maisamba hatina chatinenge tichitaura newe. Because tiri kuziva kuti drugs achiri musystem. Tinenge tichingomeka sure kuti tiri kudetox, tiri kuburitsa madrugs ari mauri. Saka ipapo hatina kana counseling inoitwa,
hakuna kana matherapy sessions anoitwa. Tiri kungomeka sure kuti system yambobudisa madrugs arimo, nekuti tikagara newe pasi madrugs achirimo hapana chaunotinzwisisa. So 3 months ndo minimum, asi tine ma-assessments atinozoita kuti waibva here futi pa 3 months pacho. Kana usina kuibva unoramba uchipamwa. Vamwe vanogara 8 months, vamwe vanogara 7 months zvichienderana. Ndizvozvo chaizvo. Handizivi kuti kana vachinge vauya kwauri munovatora here sezvingaitwe kuchikoro nemazera avo, kuti kana kuine vasikana uku, kana kuine vakomana uku, mazera munozviita sei? Nekuti vari kunze uku vanoda kuzviziva, nekuti unyanzvi hwako hwauri kuita hwekuvabatsira ihwohwu huri kuoneka, huri kusvika. Ndoziva kuti kune vamwe vari kuzviitawo nenzira dzakasiyana siyana, asi nhasi tiri kutaura newe, saka iwe unotaura nezvako. Totenda. Isusu tine macategories atinawo. Tine vana vanouya vari pasi pemakore 18, ende vana ivava vacheche vakadaro maisamba 9 years unototoona tichiunzwa. So ivavo tinongovatora maschool holidays chete, nekuti hatitendere kunge tine vana ava munguva dzekunge vari kuzvikoro. Asi tine ma-circumstances ekuti mwana wacho ane 13 years, kuchikoro kwacho haachatoende akutotiza. So tinozokumbira matsamba anobva kuchikoro kuti zveshuwa mwana akaramba chikoro, then mwana ozoadmitwa obatsirwa odzokera kupi? Kuchikoro. Saka iri nderimwe bandiko revana vane makore ari pasi pe-18. Asi mwana ane makore waya uri kutaura we, ngatimbotora ane 13 years, ndokuzvitonga kwavakuita kauka, anoramba seiko mwana ane makore akadaro? Nekuti havasati vaane sarudzo. Ndosaka vachinzi kunyange kuroorwa havafaniri kuroorwa, kunyange kuita sarudzo panofanira kunge paine mutariri wevana, paine mubereki kana mumwe munhu mukuru. Ndo pawambotaura paye kuti takutunha vana. Tiri kuvatunha nekuti kana ana mai nana baba nevatariri vevana chinza tiri kubva tati anonetsa. Kana anetsa hasisiri mwana wenyu here? Vadiwa vatariri nevateereri munoziva kuti kudii? Kana paine chinhu chisingamedzeke mwana, kana atoo kunze taakutofanira kuti timugadzirise. Ndosaka tafadzwa ari pano, nekuti ari kushanda nevana kubatsira nyaya dzemadrugs idzodzo kuti vana vangaregedze sei. Asi wataura nyaya yekuti vanoshanda, ko kana vaine nungokumba kwako vari kuzvikoshanda sei? Uri kurova here neshamu yewaya? Uko handitomborovi neshamu yewaya. Setup yacho yega inongokuudzwa kuti kuno masamba achinja. Unotoona kunyange fesi dzatete takapfeka dzatosiyana nedzatinadzo pano. Nemakapfeka fesi basi. So ndanga ndiri kuenda mumabandiko avo aya ndichiti iri ndo revana vari pasi pe-18. Vasikana vagara vatongori nebandiko ravo. Vasikana nevedu nevakomana havasangani. Unotongomuona kuti uyo ari kune zvavanenge vachiita, havasangani. Then tine bandiko revana vanouya vasina nhau dzemadrugs. Ingori misikanzwa akuita zvetukomana, kakuba mari pamba, akachadi kuenda kuchikoro, kakutuka, kana kuti kangori rudhu akatumike. Iro ibandiko rinodhiliwa naro rakazvimiririra, harisangani neava vemadrugs avo. Kweta bandiko reivava vedu manje vemadrugs avo, tinovaisa vakabatana zvichienderana nemakore avo. Tine 19 kusvika pa35, takazowedzera kubva pa35 tane 36 kusvika pa42. Zvavari vana baba nana mai. Titori navo vakawandisa. So iro bandiko re36 to 35 ibandiko rakazvimirira rega, vanofambawo chiri chikundi chakazvimiririra. Saka ndo mapandiko atinenge tinawo ewaya. Kozoita bandiko idzva ratakaona raakunetsa regambling. Kuna asingatotori madrugs asi vane addiction yechindege nekubheta. Saka vanopedzera voba mari mudzimba vachinobheta, kana kutengesa zvinhu pamba vachienda vachinobheta. Saka iroro ratove bandiko rimwe rataakushanda naro zvekare.
ndizvo zvenga kune mashura ndo atinoti mashura iwayo, njuga, izvozvo zvekubheta, zvekudini. Saka kana vachinge vari kwenyuko mune nzvimbo dzakatiita semaboarding schools here zvakaita sei kuti magariro avo anga akasarukana. Ichokwadi, takawana nzvimbo yakangofanana nemaboarding house, so ndo patinoshandisa. Originally pfungwa dzedu isusu takanga tichida kuti ive camp setup, so taisimbofamba mumatunhu kuti taitopicha matende toti nhasi mwedzi uno tikudzidzisana pano, tobvapo toenda kana mudombo shava gomo topicha ipapo, but nekuda kwemvura dzedu idzi takazoti titsvake panzvimbo yatinenge tine shelter yakanaka. Ndizvozvo chaizvo. Pane pawamboti taurei kuti detective Keda, saka kana munhu achinge ari detective anoongorora iwo madrugs ari kumbobva kupai, nekuti ongororo netsvakirudzo iri kurakidza kuti hanzi anovatevera kwacho kwavanenge vaendeswa ikoko kune mamwe madrugs anopinda. Ichokwadi here kana kuti ihurukuro dzepamabhazi nepamakombi? Ndichitaurazve kumatrix haunzwi kana munhu wefodya, hakuna chinowanika nekuda kwekuti isusu setup yedu kana matipa mwana hamuna chikafu chamunomuvigira, hamuna chimwe zvekare chamuchabva nacho kumba chamuchamuvigira. Isusu tinomupa zvose, tinomupa chikafu, tinomupa hembe dzaanopfeka, tisu tinomupa. Saka hakuna mumwe munhu achauya nechimwe chinhu kuti chipinde mukembi medu. Saka munotendedza vaenzi vanouya kuzoona vana? Vaenzi kana dziri hama vanotoseterwa zuva. Kazhinji zvinoitika pavanoita anonzi mafamily therapy. Pane nguva yekuzoti mhuri inonzi chiuyai tigare pasi nemwana timbonzwa, bhozi mwana anogona kunge atoriwo nezvinyunyuto zvake zvaanoda kusvitsa kumhuri, saka vanodedzwa. Ipapo ndo patinowanzodedza vanhu. Asi tine mazuva ekuti tinogona kuzviita katatu kana pagore, pekungoti Zimbabwe yese makasununguka, imbouyai muone mashandiro atinoita, tinomati ma-open days iwayo. So madrugs ari kupinda mazhinji ari kubva kuSouth Africa. Dambudziko redombe riri kumabhodha kwedu. Nyaya yanyanyonetsa ndeyekuti madrugs quick money, ende mamwe acho mapindiro anoita pabhodha. Nyangwe tikanzi tine mishina yakadii, hatigoni kumadetecta chinhu chakaita secristo meth, nekuti mimi pamuri ipapo mama mukada kuuya necristo meth 300 grams dzinokwana mubhodhi chaimo. Saka handisati ndamboona pabhodha paya pachisechwa vanhu kana kuti mabhodhi kudii, asi anotopinda nazo. So 300 grams ndakadzitarisa, times $10 per gram yavanotenga i3000 inenge yakatongoiswa mukabhachi kana mukahandbag. Asi regai tibva tazvitaura kuipa kwazvo vadikani. Regai titaure kuti kunyange ari ani, munhu wese ari muno mukati menyika yedu yeZimbabwe ari pabasa. Ndosaka makaona kana president vakaunganidza vanhu kuti mese muri pabasa, wese munhu kana panguva yemadrugs, kana mai vari kutozvipa basa futi iroro, vemumachechi vari kuita basa iroro, vari munharaunda vari kuita basa iroro, mumisha vari kuita basa iroro rekuti madrugs apere, tisave nemadrugs. Saka shoko rako rekupedzesera takatarisana nenyaya yemadrugs, asi ndinoda kutanga ndakutenda nebasa rauri kuita, nekuti vana vanoda mutemo, vana vanoda kutariswa, vana vanoda kuwana pavanombonzi hei. Ndinokutenda nebasa rauri kuita. Mwari vakuropafadze mubasa rako rauri kuita. Andiregedze kubvunza mubvunzo wangu mumwe. Tataura zvemadrugs, ndine mubvunzo wekupedzisira wandinoda kuti upindure. Unofungei nenyaya yesocial media? Ini ndinoitora semunondo wekuti kune rimwe divi rakanaka nerimwe divi rakaoma. Sekutotaura kwamaita social media idunhu. Dunhu iri rine vanhu vakasiyana siyana. Saka iwe kana wapinda mudunhu zviri kwauri kuti wotamba nevakanaka here vemudunhu kana kuti wotamba nevakashata. Mudunhu mumwe chete imomo unogona kuparadzira upfumi mudunhu iroro kana kubuda momwe neupfumi. Saka social media inongoda kuti itreatwe with care. Ndinokutenda mwanangu, unoziva kana toita zvinoendeka chiringazova chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi ndinokutenda nehurukuro yataita pano. Saka wanzwa ndichiti Mwari vakuropafadze kuti urambe uchingoita basa rekuti nhamo yemadrugs ipere
kana kubva yangonyararwa. Vadikani, tinosangana muzvikamu zvinotevera. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Chatsvuka chikakwata.